Asi mambokadzi mune mufaro wakawedzera kwazvo. Ungatiudza kuti sei mukufara kudai? Nhasi ndakafara chose. Ndakafarira nhau yemwana wamambo uyu mufaro yemaroro ake. Nderiniko mambokadzi? Takamirira kuya kwesvikiro kuti richiturire nhau yose. Vabva vasvika. Runyararo. Sina mutima pasi. Hega nyika. Hero waro vari gota. Ndasvika ndakakuudza nesuro kuti Sandi manake ukwere wako wakuenda nhasi. Wanizwa? Wakuda sarimba, wakuda makwati. Randakareva, ndinomutunga nepasi. Manake musharukwa. Matambo. Aiwa ndarizwa. Makaita kumabhuyadziva kumatonjeni. Ndiro. Tidaira vana mbuya nehanda. Ichokwadi. Zukuru vakateerera, tateterera. Ndarinzwa shava moshe mukona iwe. Matambo. Ndiro mudunhu usanzike. Kwachakabva guruswa tange nyika. Aiwa ndiro. Tirimo mudunhu rakwava ngwende. Ndithu takabva guruswa tange nyika Tanzania. Tishuya Zimbabwe. Unozochekesera wapwere. Handina chinoramba cho. Musharukwa. Tachema. Kuda kuziva kuti vana ramangwana manake rekwavakuenda uko. Ndimi vatanga takamirira kuti zvipinde munzeve. Chiro ndainga manake. Handina kufambira matakanyanya. Asi ndauya kunozorichengeta iro nemusha uno. Zvino aripi mupwere uyu? Ariko musharukwa. Iwe, enda nondidaidzirawo mufaro, mobva maenda mumbotisiya. Manake mwanangu, tati uzozvinzwira wega. Nhau iri mudariro yatatirwa naSamuel. Ndakutaurira ndakudanira mupwere. Ndere kuti mangwana wakunonovaka yako inopfuta moto. Nauyo ukadengure siyoyo. Unoziva? Zvinoenda nevamwe manake ave machena. Ini ndakudzokera kudumba. Sandi manake. Zvino nhasi zvandakudaidzira iziyoga takuchiita chirwirangu. Unondizwa? Mashakana maturo. Unondizwa? Zvino nhasi dare rieta ripenemedza. Ave manake kai. Munondizwa? Ave manake. Gomborere kwamuri vana Athens. Kana mvura yebva yaturuka. Zvoreva dare manake. Toisa manja. Chinzwa kamuzukuru. Zvino zvatakuchida kuita ka takuchida kuuraya mambokadzi. Ari kupokana nezvandoda mudunhu rino. Unondizwa? Zvino kana tachimuuraya takuchimupa chenai. Wamuziva? Uyu mushando wake mukuru. Ndiye watakuchimupa. Ndiye achapedza naye. Wandizwa? Tobva tauraya mambo uyu. Takuchigadza watinoda. Tochikakati chikuta. Sandi manake. Zvidiki sekuru izvo. Ndinoda tirega ndifambire. Zvino hapana anozoudza umwe ka. Ngataita irozarirwa. Wandizwa? Tora ndareva. Zvanzwikwa.
Zvino zvandakareva siveka zvino mambo wezvo unenge wapedza naye ndizvo takuchida kuona kuti mwana wedu achigara paumambo ka tandiro hungu ndo rataunganira kai saka takuchimukadza paumambo saka zvingava varini ndo zvatareva kakuti iyo iyi wakauri kudai kutera takugadzira wedu paumambo sekureva kwenyu ndichaita seizvozvo mukomana chinzwa kunzwi nguva iye yasvika iyaya yatandakamira iye yasvika nhasi kune maroro ako kumba kwamambokadzi saka iwe uchienda unogadzirira tosangana ikoko ini ndakumhanyira ikoko tosangana ikoko andi yawe baba utimbidza rega ndite ndiwe ikoko iri dare rapera iri hakusisina mhepo inotanyanga pana anoti tanyanga ndiro andareva ndiro takutotama nake yava nguva yekugadza ushe iwe nhasi uyu ndiye yava haranga yako yado ramazete kama kuna je kuri zese kuri bamanyara adipo dai mambo mangwini tayari para yakufara zitagara na mungu dangaro zitwa zvese zvamaironga isiyo asa ndira kuzvitaura hangu kanyarara ndakazvizwa zvese zvamaironga ndiyo wakanyangire kaona ke manje zvese maironga nechibaba chako ichi ndakazvinzwa ndakahwanda zvangu hapana rekupokana kana kahwani ndikukuziva zvese tigoro zvinosvika ku unoigara here imba iyo yawada kupinda iwe kuronga ngozi nokuraya vanhu ndochicha uri kutaura izvozvo wakamaonepi mashoko iwayo unoziva imba yehusha iyoyi iwe wakakoniwa kuvaka hwako upenyu woda kukanganisa mhuri yangu unorwei neni iwe nhunzi inotevera chitunha ikaenda nacho muguva ichafa ndozvauri izvi onai mashura ndochicho chipamusha wehusha handitsanyangwe nerombeni ende unoripa ngozi yambuya wako wandinzwa ndinokuririkidza tinokudhodhonya wandinzwa tanyangwe nebenzi wandinzwa iyo cho azarai nedzimu renyu regupa pano iwe arai nemashura asiwa uigare imwe sanyeperwa vapwere wandinzwa sanyeperwa nematakanyanyaya wandinzwa hapana chamunotya ngati uchire zvona katodipano handinei nazvo ini ndofunga hapana ari kundiziva kuti ndinani sina kusvika muchiita zvinhu zvei iwewe warodzwa kune uyu asi uyu haagona kugara newe nekuti baba vake uyu ava vakagara apa ndo vakakonzera kufa kwamai vako iwewe nababa vako pamwe chete ava mai vako vari kusviti mai vako ava havasiwo mai vako cheche vakakuzvara asi mashura mwana wamurida kugadza umambo ari kunzi mwana wachifu mangwende haazi mwana wachifu mangwende haanene ushe huri muno mwana wababa apa magera apa kweme mumbori ani uye muri kuitei mauya kuzoparadza musha wangu kwete handina kuya kuzoparadza asi ndichakudza chokwadi chiripo kuti inini ndini ani musi wakafa amai vako ndini mwanakomana anova hanzvadzi yako iwewe akasara vakafunga kuti vandiuraya
ndikatiza ndikabetserwa nemunhu ndikazonobudira ndiri kudunhu rekumuseke kwaseke mutema, inini ndiri hanzvadzi yako. Sumudza ruoko rwako rwerudyi utarise maki iyi uone kuti hauna here. Uri kuona maki iyi yose mumaki yandinayo inini iyi. Uri hanzvadzi yangu, ndadzoka kuzotora chigaro changu sezvo ndiri ini Mangwende akasiyiwa pakafa baba vangu. Mese muri vaviri muri hanzvadzi dzangu. Ndinokumbirawo kuti madha vataure chokwadi chavakaita pamusoro pekufa kwamai vangu nababa vangu vachibatsirana nen'anga igere apa nemurume agere apa. Neamai, ichokwadi here chiri kutaurwa nemurume uyu? Ichokwadi here neamai? Zvose zvakaitika paive kungomanikidzwa nevarume vaviri nekuti bvudzi vako havachasungwa zvakana saka